Nekuda kwehuwandu hwevanhu vari kuramba vachibatwa nechirwere chedzihwa mupengo kana kuti COVID-19. Tiri kuona kuti zvipatara zvedu zvava kukurirwa. Vashandi vedu vezveutano vave kuwandirwa nebasa nekuda kwehuwandu hwevanhu vari kuramba vachienda kuzvipatara avo vanenge vabatwa chirwere cheCOVID-19. Tiri kuonawo zvekare senyika tiri kuramba tichirasikirwa nehama neshamwari idzo dziri kusvika pakurasikirwa neupenyu nekuda zvekare kwechirwere ichi chedzihwa mupengo. Nekuda kudaro hurumende yakaona zvakakodzera kuti kudzikwe mutemo kunyanya-nyanya uyo unenge wakatarisana nehuwandu hwevanhu vanenge vachitarisirwa kuti vange vari panhamo kana kuti parufu zviya. Asi tiri kuona kuti vanhu vazhinji kunyanya-nyanya isu vanhu vatema tiri kuramba tichitevedzera tsika dzedu dziya dzakare sevanhu vatema dzekuchema nadzo hama yedu kana kuti mufi. Tiri kuona veruzhinji vari kuramba vachiungana padzinhambo nenhamba inodarika iya yakatarwa nehurumende yekuti panofanirwa kunge paine vanhu 30 chete. Tiri kuonawo zvekare padzinhambo ipapo vazhinji kwazvo vari kuramba vachitevedza tsika dzedu dziya dzataitevedzera apo chirwere cheCOVID-19 changa chisati chavapo. Tiri kuona panhamo vanhu vari kuramba vachibatana maoko, vanhu vari kuramba vachimbundirana apo vanenge vachiedza kunyaradza hama dzinenge dzasiyiwa dziya nemufi. Tiri kuonawo zvekare padzinhambo ipapo zviya panenge paakurohwa ngoma kana kuimbwa veruzhinji vanenge vasina kana kutombopfeka mamasiki apo vanenge vachiimba vachitamba vachiedza kuperekedza hama yavo. Tinoda kupa yambiro kune veruzhinji kuti zviri kuonekwa kuti padzinhambo ndipo pave kutapuriranwa chirwere cheCOVID-19 zvakanyanya. Pari kuonekwawo zvekare kuti apo tinenge tapedza kuviga mufi vanhu vakawanda zvikuru vari kuzobatwa chirwere cheCOVID-19 vamwe vachisvikawo zvekare kutozoperekedza mufi iyeye nekurasikirwawo zvekare neupenyu. Saka tinoramba tichikurudzira kune veruzhinji kunyanya-nyanya isu vanhu vatema kuti ngatiteedzerei mutemo wakatarwa nehurumende wenhamba inenge ichifanirwa kunge iri padzimudufu kana kuti panhamo. Tinokwanisa kutsvaga dzimwe nzira dzekubata nadzo maoko kana dzekuchema nadzo hama yedu tozonyatsonochemana zvakanaka kana kuzonyatsonobatana zvakanaka tichitevedzera tsika dzedu sevanhu vatema kana chirwere ichi chedzihwa mupengo chichinge chadarika.